Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nanzi hehe mukomanashi makadii zvenyu, ndinewo nyaya iyo yandiinayo. Isusu takangokurawo tichingonzwa kuti gogo vedu vanova vari avo vakabereka mama vedu hanzi vakamboenda kune umwe muchato. Munongoziva zvaizvaya zvaiitika kudhara kuti kana muchechi muine muchato then chechi yose yaibva yazongoenda kumuchato kuya nyangwe musina kana kumbopiwa invitation. Saka vakabva vazobva kunharaunda uko kwavainge vachigara gogo nevamwewo vemuchechi mavo ndokubva vazoenda uko kwainge kuine muchato. Muchato wacho wainge wakaitirwa kumusha instead of kutown, ikoko kwainge kuchigara vana gogo vedu. Saka gogo hanzi vakati vari pamuchato paya, hanzi pakangokaruka paonekwa imwe nyoka. Nyoka iyi hanzi yainge isingadi kubva pamakumbo pavo, even though yainge iri nyoka hanzi iya inonzi makure, iri poisonous. Saka hanzi zvinhu zvakanetsa vanhu kuti why is it nyoka iyi yakangokarukwa yaonekwawo nezvimwe zvana zvainge zviripo pamuchato ipapo, ikati honai gogo avo vane nyoka iri pamakumbo pavo ichavaruma. Saka vanhu pavakati gogo tizai, gogo tizai, hanzi nyoka iyaiya yakabva yangoramba ichingotevera uko kwavainge vachitiza vachienda, yeti nyoka iyi hanzi haina kana kumbogara yavaruma. Saka nyaya iyi mukoma takangokurawo tichingoinzwa, even though pamusha yainge isingambodi kumbonzwikwa ichitaurwa nezvayo. Gogo vangu mukoma hanzi vakabudirwa neshavi racho iroro raimbopota richivabata rekuroya pamuchato. Nyoka ndokubva yangodonha ikabva yangoonekwa ichingotenderera mumakumbo avo. Gogo ava mukoma vakazongoshaika. But zvinhu izvi mukoma ndinoti kana ndikafunga nezvazvo, when I think kuti I was related kumunhu anonzi akambobudirwa neshavi rekuroya, iyi ndinonzwa ndichinzwa kuti paya pandinenge ndichinamata ndinenge ndiri fire fire, because I do not want these things kuti zvinge zvichizouya pandiri. And worst of all, zvinhu izvi why I am so afraid, it is because sisi vangu avo vakazopiwa zita ragogo, you can see kuti there is just something about here. Munongoona kuti kune umwe munhu so anongokaruka angoita kamwe karuvengo kekuti unototadza kutoziva kuti munhu uyu why aita kamwe karuvengo. Like sisi vangu ivavo zvavanoita ndezvekuti usually kana tichifamba so sometimes ndinozotobhoyekana navo because vanongotanga kungonyeya munhu for no reason at all. Let's say kuti tinenge tichifamba either tinenge tiri mukombi kana kuti tiri pai, vanokwanisa kana kungotanga kungokukwenya so vototanga kuda kutoti munge muchinyeya munhu either anenge akagara pasaidi nemi kana kuti anenge ari pamberi penyu. Even achifamba so vanongotanga kungoshora munhu kuti tarira uone kuti chidhirezi chaakapfeka, shuwa munhu ungabuda mumba utozviudza kutoti wakakwana, une dzinodhonza, wakapfeka chidhirezi chakadai. So she always managed to find the negative whenever she is walking around. Hakuna zuva rekuti unofamba navo ubva vangopraisawo munhu kuti look at that person akapfekawo zvakanaka. She is all about the negative. So I think kuti maybe nekuda kwekuti vakapiwa zita ragogo vedu, gogo vedu ivavo vatakangokura tichingonzwa kuti vakambodonhedza nyoka pamuchato. So these things mukoma zvemazita, I hope kuti one day you are going to get an episode whereby munombowanawo munhu anokwanisa kudiscussa this thing about mazita, like mazita awa anoaffecta here chaizvo chaizvo. But inini ndingangoti mazita awa ane effect yaainawo kana ndakatarisa sisi vangu. That was my story mukomanashi. Ndina gogo vangu vanonzi vakabudirwa neshavi reuroyi apa vari pamuchato. Zvinonyadzisa mukoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hanzi kana ndikangofunga nyaya iyi yekuti gogo vangu hanzi vakadonha nyoka pavainge vari pamuchato,
muchato wemuchechi. Hanzi ndinobva ndichinzwa simba rekuti ndinge ndichinamata. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana achi, please hide me. Inini ndinogara zvangu ndiri busy kuti ndinge ndichinyorawo nyaya, asi regedzai ndinge ndichimboti gaga pandinenge ndaresva. Please mubva mazondigadzirisira pacho apo panenge paresveka. Makasimba here mukomanashe? Inini ndakambokunyorerai mwedzi mishoma yadarika iyo. Ndiri mumwe wevamwe vanoteverera chirongwa chenyu zuva nezuva. Makamboisa imwe nyaya mazuva apera ayo yemusikana uyo ainge achiti amai vake havamudi. Inini nemabasa ayo ainge achimboitwa nemurume wangu sematauriro andakamboita panyaya yangu iya, ndakazova neruvengo pamwana wangu zvekuti ndaiti kana ndikagumbuka ndairova mwana ane 2 years kunge ndiri kurova imbwa yaba nyama mupoto. Ndakabva ndazoita rumwe ruvengo pamwana wangu wandainge ndakapindira mulabor room ndiri ndoga. Mushure mekunge ndapinda mulabor room ndiri ndoga, ndikabva ndazochekwa kuti ndikwanise kuzomuunzawo panyika, but ndaiti kana ndakamutarisa ndainzwa sekunge anondibhohwa kusvika pekupedzisira chaipo, nekuti baba vake vainge vasingandibati zvakanaka. Asi ndakabva ndazofunga kuti mwana uyu kana ndikaramba ndichimurova semarovero acho andinomuita, achazokura aine kakushushikana, cause sometimes ainge ava kutonditiza. Mwana wangu ainge ava kutonditya nekuti ndainge ndichingogara ndiine hasha zvekuti chero aiti kana akadonhedza chero chii zvacho semwana mudiki ndaibva ndamurova. Yainge iri nhau yekuti murume wangu aigara achingondinetsa nekuda kwechihure, ende ainge ari munhu wekuti ainge asingadi kundisapota. So mazuva ainge achindinetsa nechihure nekusada kundisapota, ndakabva ndazobatana nevamwe amai ndokubva tazoenda tikanobatsirwa kune umwe mukadzi uyo ainge achibva kuMozambique uko, ndichiti pamwe ndikamudyisa zvingaita nani. Mukoma, zvakabva zvatoita sekunge ndainge ndadira parafini. Ainge ava kurura murume, asi vakuru vakati ngoma kana yonyanya kurira inenge yoda kubvaruka. Pakazoti pava paya munhu ainge ava kugara aripo pamba. Ko ndaizivei kuti mushini wake wainge wava kusamuka hawo? Ndakabva ndazoti ndokuti no mani, munhu kusvika rini ndichichemedzwa nemunhu ndokubva ndawana vamwe baba, so ndokubva ndazotanga kufambidzana hangu nababa vaya. Ndokubva ndatanga hangu kupora. Mwana wangu ndikabva ndazomutora ndikatakura mwana wangu apo ainge ava ne7 years, ainge ava kunzwisisa. Akabva ati okay mama, musandirova sezvamainge muchimboita. Ndikabva ndati sorry mwana wangu, ndisatani ainge akandipinda. So manje zvava kuitika ndezvekuti tigere hedu nevana 2 nemurume angova murume, nekuti murume wezita, hapana bonde. Tinongogara hedu ndichiziva kuti kana ndichiida ndinoenda hangu kunze ndobva ndanoidya, ndobva ndadzoka kumba kuvana nefirstborn yangu anova kumurume. Baba vevana rangovawo zimunhu rinongobika nekusuka riri mumumba. Ndinomborirangaridza kuti mazuva ano madzikama ndimi uya mainge muchimboshamisira ndoseka zvangu murume mukuru kumutuma kuti ndiitire tii, anosimuka ari ndege chaiyo. Saka handichazivi kuti kumudyisa kuya ndo kwakamudzikamisa after makore, kana kuti akangoona ega kuti chero akaenda kunze uko ndiani angada rume risina mushini unoshanda. Saka ava kungogara hangu kuti angagodii. Ndava nenguva yakati rebei nemunhu wangu wekunze. Uyu murume haazivi, cause I act semunhu kwaye hangu. Magemu ndinotamba ndiri kubasa, kana kuti ndinokumbira off kubasa kumba, ndobva ndati ndiri kuenda kubasa, ndoenda hangu kumunhu wangu ndotodzoka netunonaka. Iye anobva atodyawo, ndongotarisa ndobva ndaseka hangu. Varume, ngwarirai magariro amunoita nevadzimai venyu mukurarama, cause mukadzi akangotanga chihure hauzomukwanise, anotohura achitodzoka nezvinhu muchitodya. Apa zvinhu zvacho zvinenge zvatotengwa nechikomba.
Hey, vedare ndo message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, mundiregererawo nekuda kwekuti ndanga ndichiverenga ndichizamawo kugadzirisawo apo nepapo. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakaurirwa nemurume kwemakore akati wandei mushure mekunge ndaona kuti this was too much, ndokubva ndazobatana nevamwe amai tikabva tazoenda inini ndokubva ndazopiwa mushonga wekuti ndinge ndichipfuwira murume. Pari zvino mushini wake hanzi ingori dhololo, apa munhu ava kungogara achingondeya-ndeya, ava kutoita sekunge ndiye musikana webasa. Hei, zvinonzwisa tsitsi. Please let us talk about this issue in the comment section. Wakambodyisawo here murume wako? Kana wakadyisawo murume wako, please uyaiwo kuinbox kwangu mubva mazotizivisawo kuti zvakaita here. Kana kuri kunzi zvakaita, mubva mazotiudza kuti zvasiyana papi. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma ndikuda kungoti dai Mwari zvavo vangowanawo space yekuti vange vachindiregerera nekuda kwezvose izvo zvandakaita mukoma. Inini mukoma handina kana kumbofungidzira kuti kutorwa kwandakaitwa nemurume wangu achindibvisa kuZimbabwe achindiunzawo muno muSouth Africa, ndingazovawo handaimbofungidzira kuti ndichazovawo munhu wekuti ndichazosvika pakukururira umwe murume asina kundibvisira mari bhurugwa rangu, because ndainge ndakazvikoshesa. Mukoma, ndakambogarawo kanguva kakati rebei ndiri ndoga kuZimbabwe, and even though ndainge ndichisangana nemiedzo iyo yandainge ndichisangana nayo, but for the fact yekuti ndainge ndiri munhu ainge akabvisirwa nemurume wake, ndainge ndakangozviudza kuti I will never cheat on my husband. Ndiye wega wandainge ndichingoda kuti ange achinzi murume wangu kusvika ndazopinda muguva. Asi sezvisinei mukoma, ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa, ndakazosangana neimwe miedzo yandisina kana kutombogara ndakwanisa kuzoikurira. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pamba pacho pandakasvika murume wangu achigara, landlord wepo ainge angori munhu wemakuhwa kuhwa so. Saka nguva zhinji aiwanzokuti kana murume wangu aenda kubasa aibva atanga kundiudza, munoziva kuti kune dzimwe nyaya dzekuti dzinorwadza so, kamwe kakungorwadza so, aibva atanga kundiudza kuti iye murume wako pawainge usipo aiti nhasi kana akauya nemukadzi akadai, mangwana ouya nemukadzi akadai so. Zvinhu zvose izvi zvaigara zvichingondirwadza because iye ainge akandiudza kuti haufaniri kuti unge uchiudza murume wako because anozotsamwa, anozoti waenda kuudza. Ndangokuudzawo kuti unge uchingoziva kuti murume wako uyu munhu akamboita zvechihure isusu tose tichiona. Tainge tichitofungidzira kuti haana mukadzi isu kuZimbabwe, ende ainge achinyanya kufarira kuhura nevakadzi vemuno maSouth African. Saka the more yandakaramba ndichingotaura nababa ava, the more yandakaramba ndichingorwadziwa. Saka nguva zhinji zvavainge vava kutoita, vaiti kana vakaona kana pamba pasina munhu vaibva vandinokera, ndobva ndati pindai, tobva tatanga kukurukura zvedu paya paya. Ndo pavakabva vazongotanga kungondibata umwe musi pavakasvika ndichibika. Ndainge ndakamira zvangu ndiri pasitovu ndichibika, ndokubva vangokaruka vandihaga, vakabva vatanga kundikisa kisa muhuro. Kubvawo ipapo mukoma, semunhu ainge akarwadziswa mumafeelings, takabva tatanga kungofadzana zvedu inini nababa vaya. But sezvo ndakabva ndangoona kuti baba ava painge pasitomborina, dzainge dzingoriwo shungu dzemunhu anongodisisa vanhukadzi, because ivo vaiwanzokuti kana vakaita kana 1 minute obva watoona munhu ava kutoridza mhere. Ko ukavabvunza kuti ko chiiko, hamugone yini kuzvikontrola, vaibva vakuudza kuti unonyanyisa kundinakira saka ndatadza kuzvikontrola. Saka zvainge zvava kundibohwa kuti apa munhu munenge maita bonde rekuita muchiita zvekuba, munhu obva angoita minute kana less than minute munhu obva atoridza mhere. Ndakabva ndaona kuti it is far much better kuti ndingotsvaka munhu wekuti kana ndafunga kuti nhasi ndokuda kumbonobvisa stress, ndonyatsokuwana munhu wangu anonyatsokundikwesha zvakasimba zvokuti by the time yandinozodzoka kumba ndinenge ndiri stress free. Ndinenge ndiri stress free, ndainge ndisingadi kuramba ndichingofunga neizvo zvainge zvakaitwa nemurume wangu, yet ndainge ndisingadi kurambana nemurume because deep down in my heart ndainge ndichimuda, ndainge ndichingoda a revenge chete. That was all that I wanted. Ndopandakazosanganawo neumwewo murume uwo ainge atoriwo nemhuri yake, but because of me mukoma, right now
akazotosvikawo pakutoramba nawo nemhuri yake, but at that time ainge akamboti it was all about fun, but akabva ati inini ndinonyanyisa kumuitira and he doesn't want me kuti ndinge ndichizomusheya nemukadzi wake. Sevanhuwo vainge vachitapirirana at that time, I had not yet made my decision. Ndainge ndakambomupromisa, but ndakabva ndazoona kuti ubenzi uhwu hwandiri kuda kuita hwekuti ndinge ndichirambira murume wangu chihure. Saka ndakabva ndamuudza kuti sha, pawakaramba mudzimai wako handina kana kumbokumanikidza kuti unge uchimuramba, saka do not give me the pressure yekuti neniwo ndinge ndichiramba murume wangu, because marriage yangu I cannot leave it for you. Iye akabva angoti it is fine, I know kuti one day you are going to dump your husband for me, but baba ava takangosanganawo mukoma ndokubva vangondipfimba mulocation imomo, ndikabva ndangovabvumirawo mudenga, because ndainge ndakangozvikudza kuti as long as the next man achandipfimba achibva kuzimu ndichamubvuma. Ndakabva ndavabvuma baba vaya, takapengesana mukoma zvekuti dzimwe nguva vaitomborovha then vobva vauya toswera takavharirana mumba mangu. Apa mudzimai wavo anenge achitofunga kutoti munhu ari kubasa, izvo munhu anenge atori kumba kwangu. But nekufamba kwenguva ndakabva ndazviona kutoti a woman cannot save two masters, because ndakabva ndaona kuti murume wangu ndainge ndava kungogara ndichingomuitira tumwe tuhasha so zvekuti kana iye akamboita nguva yekuti ainge ava kungozvibvunza kuti ko respect yako yakaenda kupi, ndikabva ndazviona kuti a woman can never save two masters. Ndikabva ndazoudza baba vaya kuti look, the way yatiri kupengesana ndava munhu atova suspicious mumba, let us try kuti tinge tichimbodzora makasa. Ivo vakabva vati havakwanise, ndokubva vatanga kungoitirana hasha nemudzimai wavo kusvika vachizorambana nemudzimai wavo. Inini mukoma handina kurambana nemurume, nanhasi ndigere nemurume wangu, asi ndangouyawo kwamuri kuti ndinge ndichingoreururawo kuti ndine chikomba changu chandiinacho, even though we don't do it on a daily basis. Tinongotiwo pano nepapo, sometimes tinokwanisa kutorova 3 months tisina kana kumbogara tataura tose, asiwo patinenge tangozvifungawo ndo patinozongotangirawo apo patinenge takagumira. Plus landlord, pamba pacho patichigere mukoma ndakatombochitira murume wangu nalandlord, zvinhu zvekuti dzimwe nguva I feel so dirty kuti ndakatochita murume wangu nalandlord wepamba patinogara. I tried kuti murume ndinge ndichimbomuudza kuti ngatibve pano, but iye akabva ati hazvigoneki, because mulocation matinogara ndo maanowanza kuwana macustomers ake kana asiri kuenda kubasa. Hey, vedare zvakangoma hazvo veduwe, hanzi after God fear women. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndakahura nalandlord apo ndine chimwe chikomba chiri mureserve tank. Hey, kuita kuisa mareserve tank emujolo. Please let us talk with our dear sister in the comment section. Asi vauyawo kuzoreurura, saka ngatitauriwo navo mucomment section, because it takes a lot of heart kuti munhu ange achingouya kuzotaura nyaya yake pasocial media.